ndiri kupuhwa kuhope kunzi watewa apa. Ndosaka muchiona sina kuuya ndihwandira inini ndakaroora mukadzi uyu handa kuita kutizisa wazvinzwa. Dai ndakatizisa ndopamaendipa mhosva. Musade kundipa tora muda kuvhara zvinhu zvomusha menyu. Sapedze kunguva ino toda munhu anogona fainari chita munhu adzokega achaonekwa ane mhosva ndiye achabhadhara. Achiyazali achienda kubasa achimusiya ari ega achiswera ari ega. Handisiye mukadzi ari ega. Kana uchigara panapa panodiwa mari yekubhadhara. Mukadzi uyo anoda kudya, mukadzi uyo anoda mari yekumutengera yenhingi yeshuga. Vaindipe here mari iyo. Nhasi uno 3 months dzavagara naye uko vachimusapota ndopava kuti hana kutumira mari yeshuga hana kuita sei 3 months. Ko makore ese andagara ndino mukadzi ayo. Amai muri amai vangu musavharidzire zvinhu. Namwari mwana uyu kurarama kwake kana deo panisido pano ini ndakungomirira kuti kana vacho vachifa vese vana vanga vafe. Hapana vaenda naye kumadhiripi ukazviita kuita 2 years munhu musingasangana nomukadzi wako nokuda kumhiko zvamurikupuwa chirwere chekuti hazvichaigona kuita kuti nokuda kuti hazi kusangana nemudzimai wake akambosviko here naro shoko iro makambatsiro sei atina kuzvinza zvakuti havasitobonda ko mubira makataurwa sei kunzi poya siya ndondataura ndine shamwari dzangu dzese dziripo dzanga dziri mubira ime handisi kutaura uyo kusenzera Mama Magadi. Ndiripo Magadi. Ndiripo anguri sei kuno kuGlenville. Tungodaro kurwara chete. Asi kuno kwano kuzeni stari kuti chi? Anoziva kuti mai Murewa awa anoshandisa mutupo. Saka kuno kumotongodzi mai Murewa mai Murewa. Zvekutoti izvezvi vana venya vachatozikanwa kunzi munonzi mai tichaona here mai Blessed here vangoti mai Murewa mai Murewa. Ndio zvavanoita mai Murewa. Okay. Mama tichienda padambudziko ramati aiwa imbosvikaiwo kuno mumbonzwawo matangiro akaita dambudziko rangu. Zvakanyatsotanga sei mama? Akatanga ari makumbo tikutaura urwere hweizvozvi wakatanga ari makumbo achizvimba kungoserera kwakaita makumbo kuti haachanyanyozvimba sereka ndobva ratanga dumbu handina kuziva kuti dumbu kutozvimba kwari kuita. Ndakafamba ndichienda kumatakishopu ndakapfeka dhirezi ndobva ndakanzi nomwe mukadzi wechikuru zvikanzi wazogonekwa achindibaya panapa wazogonekwa waita sei azokubata munhu auye azokubata. Ndikati ndabatwa pakuita sei zvikanzi wangochiti hakubatika vakubata vazokuzvimbisa dumbu izvino wakugona. Ndio zvaakandiita. Inini ndakangoenda kumusoro kundobva ndadzoka ndobva ndasvika kutaurira awa aMurewa kuti ndo zvaandiita. Saka ndaifunga kuti chapera ndichienda kuchechi hazvisi kupera. Ndichienda kuchechi ndinoita ma 1-on-1 hazvisi kupera. Kusvika tambofamba kunoenda kune vamwewo vasiriwo kuchechi uchienda vachingoti zvinhu zvacho zvinhu chiri mudumbu menyu hachisi kuoneka chiri kuvharwa hachisi kuoneka. Kusvika takafamba mari tichibvisa mari kunosvika kuDarwen kwese uko takasvika tikabva kuDarwen tikaenda ku3 kuGlenville 3
tikabva ikoko tikanotsvaga mumwewo futi wokuGrimby 3 uko akauya akati ini ndinozvigona asi hapana dumbu racho rinoita kunge rukuiswa mweya zvezve zvokuti kana bhasikoro risina mweya andi rinoiswa mweya ndozvarinenge richiita. Ndakambogara 7 days ndisingaendi kutoireti ndokuzoenda kutoireti kwandakaita asi ndikaenda kutoireti kunze kwokuti rimboserera harisereri rinotanga kutoti ndinotadza kufema mbabvu dzakabata kudai ndichitadza kufema ndozvarinoita saka ndosaka munin'ina wangu wokusouth akati mama regai timbodeedza ningirikini sisi regai timbodeedza wemedia wambouya aidze kukutsvagirai munhu anoita sei anobatsira ndosaka tafona kudai tichimboedza kuti mutitsvagirwo anotibatsirawo. Mama ndanzwa muchitaura imimi kuti pamaienda zvinyu kumashops uko mudzimai wechikuru akakuti vakugona iko zvino mudzimai uyu munomuziva here? Ndinomuziva asi haasisipo akabva aenda kumusha kubva ipapo. Kumusha kwake? Kumusha kwake. Mune imwe nguva here kuti mudzimai uyu makambonetsana naye zvichida vana kana family kungava imi mai murehwa nababa murehwa? Handina kubonetsana naye. Anongoti kana ndarwara anouya achiti ndikuda kukuonai ndoda kukuonai. Po pandairwara nemweya waibata pandiri waibata kubva na2 o'clock kwakunoedza kusvika this time wakangobata kutodokerwa kusvika kuma6 ndisingatomboziya kuti chii chiri kuitika asi wakazongopedzwa nemumwe muprofita kwatakaenda ndo akangoti 3 days ndobva angopedza asi ndakazodzokera nedumbu iri amboedzawo asi atadza. Dambudziko iri mama muchirangarira tingatira nenguva yakareba sei muinaro? Tumanzidza tosvika uno watova 3. Asi munhu uyu toti anogara kure zvakadii nepamba penyu? Anogara hapo tingati mameters mangani kubva pano? Mudhuze? Mudhuze. Ndanzwa mama muchiti makafamba kwakasiyana siyana. Tozoti kwamunenge makafamba ikoko munenge muchiudzwawo tsanangudzo zvichidawo pamwe pacho nekundiswa tingati vakatadza vanhu vavo vaisesekedzawo pavaita sei pavaikwanisa napo. Vainyatsoti dambudziko iri riri kubva kupi? Kumudzimai uyu here kana kutiwo pane kwariri kubva? Ngoti riri kubva mumusha menyu mandakazvarwa inini ndozvavaitawo. Musha mangu inini mandakazvarwa ndozvaaitaura. Vaiti mimi mhosva yenyu ndeyei? Pane mhosva nokuti hapana mhosva iripo saka manzi ndichiti nhoroondo yabva kure. Alright baba regai nditange ndapedza naamai ndobva ndazoya kwamuri. Mama vari kuti mhosva yenyu mimi kana kuti ushereketwa hwacho uri kubatwa mumusha umu uri kunangana nemi imimi zviri kunzi chii? Zviri kunzi muite sei? Pamakatadza imimi ndepapi semwana? Inini pandiri kunzi ndakatadza ndepekuti pandakarwara ndakaenda kupi? Ndakaenda kumusha kunana mamawo ndobva ndanorapwa ndiri koko. Mweya uya hauna kuita sei? Hauna kupera. Ndakadzokera kunoko kuti ndizodzoka kunoko vabereki vanga vasadi kuti ndiite sei ndidzokere panapa. Vanga vati chigara kupi
kumusha ikoko. Saka pakauya umwe muprofita ndiye akati ndakukutakurai ndikuendesei kumba kwenyu. Ndikaenda nemi kumba kwenyu ndobva ndanobvisa zvinhu zviri kumba kwenyu. Ndobva ndauya naye muprofita uyu vandasvika ndobva asvika munobva ashandira ini ndakamira kugedhi uko ndobva azondidaidza ndobva ndapinda. Handina kuona zvizhinji zvaakashandira, akangoshanda bva angokusha mvura yake ndobva abuda vati ndakudzokera vadzokera. Saka adzokera kudaro ndopa ndakanzi ndagara ndopa ndakanzi nasisi wangu wadzokera kupi? Wadzokera kumurume wako? Wadzokera kumba kuye? Anga asingambouya kuzokuona uchirwara ezvino akudzokera kunukoko chirudzii chawaita ichi? Ndikati aiwa inini ndikuitira mwana wangu ari kupi? Ari kumba. Nekuti kunoko musikana mumwe mudiki wamaona apa ndiye anga ari kunoko ndiwo andikuitira. Zvikanzi ndakuona iwewe neni kuti mukuru ndiani? Ndianaitaura mashoko ndisisi wangu manje. Ndoda kuona kuti iwewe neni mukuru ndiani? Wauya usiku kuzofushira huku pamba pangu kuvhara matare angu. Ndikati handina mota, handina mari. Kubva pano kuti ndinosvika kuwadzana neusiku kotoda mari yekuhaya motikari, kotoda mari yekutsvaga motikari yekuti ndiende ikoko. Ina handina kuenda ikoko, handina kuuya. Kana zvirizvo zvamafunga akati ndoda kuona kuti iwewe neni mukuru ndiani? Ndobva ndati sisi inini ndiri kurwara ndahari yefanzirova. Saka itai zvamuda kuita. Ndokupedzera kutaudzana kwatakaita nasisi wangu. Asi mimi ukama uina sisi wenyu wakamira sei? Mwana wamai wangu chaiwo ndowandinoteedzera. Saka masitadza kutanga kusawirirana panguva yamuri kurwara here kana kuti? Iyoyo yekurwara. Ndazwa muchiti mimi sisi wenyu wakati wayozofushira huku yako pamba pangu kuzovhara matare angu. Sisi vanoita zvematare here? Vanoita zvematare. Chiri kuita kutiwo imimi sasisi vazotanga kusawirirana sekutaura kwamaita kuti hatishawirirani panguva yekurwara kunoko. Chiri kuita kuti sisi vatadzewo kubatsira munin'ina wavo padambudziko raainaro ivo vachiita zvematare chii? Nokuti inini ndakadzokera muno mumba. Anga asingadi kuti ndidzokere muno mumba. Anga asingadi. Kuti imi mudzoke muzogara namurewa here kana kuti ndizogara namurewa. hanzi mhosva yamurewa ndiyei? Ameno kuti vanongonongedzerana vari tu kuti uyu muroi. Saka ina ndo mhosva yacho. Saka wanga asingadi kuti ndidzoke ndizogara namurewa. Alright mama, regai ndipedze nawo. Imimi ndobva ndazokutorai futi motaura upenyu. Mama ndida kudzokera ipapo pekuti nyaya iripo ndeyekuti vanonongedzerana. Tichitarisa vamurewa ka murume wenyu nasisi venyu ndio vanhu vanofanira kunge vachitowirirana. Takatarisa pachishona pedu kuti avani kwachaiwa uyu ndiani? Avani kwachito murume wangu avachitochi mudzimai wangu. Kuzotadza kuwirirana kuzotanga vanongedzerana kuti ndiwe muroi. Tingati ukama iwoyo zvakabva papi kuti vazotanga kunongedzerana? Paurwere hwenyu here kana kuti? Paurwere hwangu nini. Muprofita anga ari ukoko kwandakaenda kumusha ndiye aitaura kuti chi murewa ndiye ari kudaro. Ndiye ari kudaro, ndiye ari kumutsa mweyai. Ndiye ari kumutsa mweyai achidaro. Saka
kutanga kutadza kuwirirana kwavakaita. osaka pamakanoshandirwa nemupostori muriwo vakanga vari kwenu? Ngavasipo, havana kuuya. Kwanga kuine mimi nasisi vakuru mwana wamai okutanga ndiwanga ndinaye. Ava sisi okwadzana vaiita kuuya vachidzokera kunoko, vachiuya vachidzokera. ndazva muchiti mweya pane mweya waibata kubva kuma2 kusvika kana zuva rese, mumwe wacho aizobata kana kusvika senguva dzino kuma past 11. Muchishandirwa mhepo idzi kuzoti dzizoenda, mupostori akati dzaibva kupi? Angoti dziri kubva mumusha menyu, asi mupostori akashandira chaizvo chaizvo kuti mhepo iyi iende. Haana chaakataura, akangondishandira kundipa anointing neholy water, ndobva ati 3 days ninge pasisina, ndozvaakataura. Asi uyo wokumusha uku ndiye aitaura kuti zviri kusumudzwa namurewa. Makauya here muchizodza murewa kuti ndotsanangudzo dzataudzwa kumusha kumapostori kwatafamba? Ndakavaudza. Vakati kudiwo murewa? Akati inini handingadaro, pamusoro peizvozvo ndakaurayirwa mwana. Pane mwana wangu last born akangofa zvisina tsarukano, kungoti ini ndaienda kubasa mazuva yacho, saka handina kuziva kuti ava vanga vari kuchivhu. Ndokubva ndarwara neshuga, ndobva ndanoiswa, ndakatoenda nemukomana wacho kunoiswa nhingiriki madhiripi pa1. Vandaenda vandadzoka, ndadzoka kudaro ndopa ndakaenzwa zviri nani, ndokuti wewe chienda enda unotarisa kubhohoro kuti hakuna vanhu vakawanda here munochera mvura yekunwa. Ndokubva aenda ndokusangana nomukomana anoita zvekarati, ndokubva amurowa. Kumurowa kwaakaita ndobva azvimba ziso iri. Haana kutaura kuti ndarowa. Ndokubva auya ndokurara mangwana kuseni kuti amuke ziso ranga rakazvimba. Ndobva ndati wakaita sei, ndakutoti ndakutora shamu ndikurove kuti wakaita sei. Ndobva ndabvunza mukomana anogara kufrandu kuti nhai asi makamutema nebhora, zvikanzi hatina mbotamba bhora nezuro. Ndobva ndati ko akaita sei, ndakuti ndakukurowa ndege nditore bhandi. Ndopaakazoti ndakarohwa nomukomana wokuseri kuna 8 ndichienda kuchibhorani. Anzi ndakamutuka, ina handambomutuka, iye ndiye akatanga kundituka. Ndobva ndamudzorera, ndiye akandirowa. Mukomana wacho akaita sei, zvikanzi mukomana anoita zvekarati. Ndobva ndamuendera, ndobva ndataurira baba wacho, batamuendera kusvika takaona kusina abereki wacho. Ndobva tabvunza kuti ko abereki wako ari kupi, zvikanzi amai vangu ari kubasa, baba vari kuhani vanodaidzira makombi kuhani. Ndobva taenda kuhani koko kusvika ndobva tataura nababa wacho. Baba wacho ndobva titi endai mufamasi munobvunza kuti chii, ziso irori rakakwara here kana kuti harina. Kana risina kukwara mungotenga mishonga, tingotenga mishonga. Ndobva tasvika vaningirikini mufamasi, ndobva vati aiwa kuti titengese mushonga musina kuonekwa nadhokta hazviite, ngaatanga aonekwa nadhokta. Saka mufamasi momo muna dhokta ari momo, handizivi kuti izvina achiripo here. Ndobva amutarisa, vakabvisa $10 vamutarisa, ndobva abayiwa injection. Ndobva tadzoka naye kunokumba. Mangwana acho ndobva taenda naye futi vabayiwa injection, vatadzoka naye. Rechi3 ndobva vati hatichisina mari $10 iyo yokupota tichibhadhara, hatichisina.
ndobva ndatsvaga mari vataenda naye. Patakaenda naye kuzodzoka naye kunoko makusiku acho ndobva arwara serious zvokuti haana kurara. Akazomuka atozviitira achiitira tsvina. Ndobva ndamuka ndamugezesa ari mutereti. Ndapedza kumugezesa ndamurarisa ndabika poriji vandamupa. Akangodya zvezvo kungoti adyawo asi haana kunyatsodya chaizvo. Avo baba wacho ameno kwavanga vaenda ndokuzodzoka zorodoka kusvika mwana haachakwanisa, anga asakwanise. Vakangosvika vachimugezesa vachimupa maheu ndobva vabuda kuenda kunhamo yanga iri kwasawira wavo. Anga ashaya sawira wavo. Kudzoka takazoita kufonera kuti kuno kwasirias, mwana asirias, ndokuzomutakura kuenda naye kuParinyatwa ndobva ashaya. Saka ndo pakabvawo kurwadziwa kwa Murewi. Alright mama. Tichitarisa ndanzwa muchiti dumbu rinotarisira kupomberwa mweya. Kudya manje muri kudya here? Kudya ndokutonetsa. Kudya ndikadya tunhu tushoma ndonzwa kunge ratozara kusvika panapa dumbu racho. Pamakazobva kumashops ndanzwa muchiti pamakaenda kumashops rakanga richiri nani. Pakazotaurwa nemudzimai uyu kuti vakakugonaka rakabva rawedzera here? Zvakabva zvazofamba sei zvosvika pakuzvimba kwaraita naso? Harina kuwedzera nguva yacho iyoyo. Raingoti kuseni ndichimuka ndichivataurira kuti dumbu rangu rinenge riri kuzvimba kusvika ndatadza kupfeka masiketi andaipfeka ndichiti dumbu rangu riri kuzvimba. Ndobva ndanogara kuchechi ndichifunga kuti pamwe zvichaita sei zvichaita, hazvina kuita kusvika ratokura dumbu rakura kudaro ndokubva richiita kunge riri kuiswa mweya, kuvhutirwa mweya daiso. Saka rikatanga kuita kunge riri kuiswa mweya handikwanisi kana kufema. Mbabvu dzese dzinenge dzamira kudai ninge ndakufemera pamusoro. Ndozvari kuita. Kuhospital makaenda? Ndakaenda kuskani ndikatariswa akati mudumbu hamuna chinhu, akandipa mapiritsi ekugeza mudumbu. Akandipa mapiritsi ekugeza mudumbu. Zuva rekutanga ndakanzi ndinwe 10 ndikanwa zveshuwa rikageza. Rechi2 kuti ndinwe ndobva ndarutsa yese mapiritsi aya haana kuzogeza dumbu. Asi kuhospital vaingoti ropa renyu rakaita sei rakagwamba, harisi kunyatsofunctiona zvakanaka. Ndozvaita. Akatotarisa here matest ese kuti moyo uri right here? Zvese zviri right. Zvese zviri right. Akati shuga inokuitisa chiwewe makumbo. Ndikati inondiitisa chiwewe makumbo. Saka pamakarutsa mapiritsi makazodzokera here kuna chiremba kuti aya makandipa aya zvarambana nini? Pandakarutsa handina kuzodzokera, asi akandipa foni kuti munofona. Ndobva ndavataurira akati chinwai yamukuita sei yaripo mukanwa mozouya kureview. Saka makadzokera here? Handisati ndadzokera. Okay. Alright mama. Iko zvinorega nditaure nababa vaMurewa vacho ndinzwisisewo kuti dambudziko iri
rakanyatsotanga sei imimi semunhu wechidzimai munogona kutadza kunyatsonzwisisa sezvinhu zviri pamuri kuti zvakunyatsofamba sei. Vamurehwa zvichida ndova ndombogara nemi kusizi usiku dumbo rarwadza mashaya kuti morara sei. Rega ndinzwe kubva kwavari kuti vari kuzvigonawo sei semunhurume. Iko zvino vandagara navo pano ndivo baba vepamba pano manzwa mama vachitaura kuti kuno vanozivikanwa nezita rekuti vamurehwa. Rega timbonzwisisawo kubva kuna vamurehwa kuti mudzimai wavo dambudziko iri achitanga kuvaudza vakazvigamuchira sei uye ndezvipi zvavari kuona zviri kuitika kana kuti zvachinja pamuviri wemudzimai wavo. Baba makadi? Tiripo makadinewo. Tiripo edu. Ndanzwa mama vachiti kuno kunozivikanwa nezita rekuti vamurehwa. Ichokwadi. Koze vanhu varingoziva kuti vamurehwa vasingazoziva kuti pamba panapa panonzi pavani vachingoziva kuti ndepamurehwa. Rimwe zita ndiri kuti Mangwiro. Sei vanhu vasingashandise Mangwiro patachiuya patachingonzwa kuti pamurehwa here tikati isu todaenda kwaamangwiro zvaamurehwa izvo hatizvizive. Aiwa ndiro rinoshandiswa iro. Alright baba, ndabva kutaura namama vachinditsanangurira matangiro akaita dambudziko. Imimi muchiudzwa nemudzimai wenyu vanoti dambudziko iri rakatanga sei? Inhoroondo. Nhoroondo iyo ndiyatafambira pano. Right. Ndichaita nchikata-kata. Ndiri kuchivhu ndichishanda ikoko. Dzakauya dziri hope. Ndobva ndawana matara akakurisisa. Hope dziya ndo ndatsanangurirwa zvandakatsanangurirwa. Ndichibva kuchivhu ndichisvika pano ndakati mudzimai wangu hope dzandarota dziri kureva kuti pakati pako nevana mwana ari kufa. Ukarega kufa iwe mwana ari kufa. Hatisi kupedza mwedzi. Zvamboita sendaka ndokupuhwa kwandakaitwa kuhope. Takangoita 3 days mukadzi ndobva atanga kuti shuga yashuta. Vakuendeswa kukiriniki, vakuendeswa kunenge kuprivate. Abva ipapo ndasuduruka ndaenda kuWhite House. Ndonzwa chinzi mwana arohwa kuno huyai. Ndoyaniswosvika nokuona mwana arohwa zvechokwadi. Ndobva ndati ndakati muchiri kutonderera hope dzandakautaura kuti karega kufa imi mwana ari kufa. Saka ndakati ndidzo hope idzi. Ngatigare. Tagara mwana ndopakanzi serious. Tosumudza mwana kuenda kuchipatara. Mwana abva. Tabva muchipatara takatora mwana tikanoradzika. Pano pamba pasi pangu, pamba pehama yangu. Takaenda kwaamai guru. Ndoko takayaungana. Ndobva tanoradzika mwana. Tiri ikoko. Vana vaamai guru vakataura pano muprofita wavanoziva. Dai tikaenda ikoko. Kataiwa hapana chakaipa handei. Asi inini ndiri kuziva zvakaitika kudhara kukuzasikisa chirevo kwamuri imimi kwete kwandirini. Mafira aita mwana wangu mukadzi ndakamutaurira. Takasumudzana kuenda kuDZ. Tasvika kuDZ vakasvika vakanzi baba makashaikirwa nemwana zvikanzi zvikanzi baba dare ragarwa rakaoma. Ndaona paita munhu aitakurura mari kuita zvokurura mari sebere. Mukaita zvokutamba ndaona vana venyu vese vatsvairwa. Ndazoona makuda kutetereka nenyika maurayirwa vana. Zvikanzi ndozviripo. Ndakabva kuyoku ndosvika mumba maamai guru amai havangu varimo. Ndakasavataura kuti ndozvataurwa kwandafamba uku. Saka tese vanhu ngatichinamatai. Hakuna munhu akandidaira vakaramba vakanyarara. Ndibva ndaisiya ndazadzikisa chirovo chavo. Vanditi ndiende kumuprofita ini akanchiziva kudhara kuti mwana wangu ndakataurira mukadzi ngati ukarega kufa iwe mwana ndiye ari kufa. Ndozvaitika. Ndakangosuduruka ndokuuya. Tauya kuno mukadzi wakachitanga mweya kumunetsa zvakaipa. Ndakafamba kwakawanda naye. Mweya uchiuya paari wokuti anoita 2 or 1.5 day asi kuziva kuti ari kupi ende ane chirwere cheshuga. Waitaura kuti chimwe Mweya waitaura zvakawanda zvimwe hataizviterera ndangoti hapana zvatingaiti ngatisiyane nazvo. Chamuchiri kurangarira asi waiti. Mweya waitaura ndiri kutumwa kuti uyu mwana wedu wamutonge tinoita zvatinoda naye. Tikati ina ndakuramba kaini. Ko makatambira pfuma yangu sei muchiziva kuti mwana wenyu hamudi kuti aite musha. Zvika ndizvo takadya.
mari yako asi mwana wedu ndiye atiri kuda inizvi handina kana ndakatova ndangosiyana nazvo kati ihondo dzari idzi ndo panodzi takazofamba kuuya kwamaita uku ini ndakatongotaurwa naumwe zvakanzi kuna tateguru ari kuhighfield anoita so ndobva ndaenda neari masikati kusvika paya ndobvunza vavo varipo ndotsanangurwa muno yachitatu kana kuti satade paita musha ndokutaura mudzimai sezvino amai vangu vari kumusha wabva wauya uku zvaita zvakanaka ndopatakashedza amai ava nemwana wanzvadzi yavo natsano ndokuenda kudare kuya uku vanhu vakanga vachiti over 100 vakanga varimo hautauri kuti wavingi chako kungobvisa $20 kana wapinda anotanga kutaurira mutupo wako vakataurirwa zviri mukati momusha wavo ushereketwa mhiko dzakaitwa mukati momusha wavo indaona ngonyarara chingonzwa vachitaura ndo zviri kurwarisa mwana uyu zvinoda kuti zvibviswe munodero zvibviswa kanzi right bvisa mari sekuru nemutsano vakabvisa 400 kanzi mari right yabviswa 400 kanzi tamira kuti tizotora munhu tiende anobata zvinhu izvi ameno dare rakanorongwa kumberi takangoona vanhu vakuuya chop kusvikobvuta kutora mukadzi takuenda naye tinomurapisa tikati mwana ndiwenyendai ndopa vakamutora ndokuenda naye meno zvakaneta ikoko ndo vakuenda kumahuwe vapfuura meno kwakaendeswa kutsanangura kwaita mukadzi wangu achitaura nemashandirwo aitwa ikoko pano kutsudzana kwanga kwakuitwa muprofita nehanzvadzi yake koiwo murwere auya pano wakuenda kunotandara nehama dzomurwere sei pano kunyenya kwavaita mhenozva kufunga kwatakaita mukadzi aitwa pano kubhadharana mari kwakaitikwa vakazoti vagaragara ndobva vashedza muprofita wacho mumwe mukuru anonzi anoita basa chokwadi ndopakatorwa achinzi akaenderi kumusha aenda kumusha mukomana uyu chikiribiti chakaitwa apa ndechokuti amai guru vangu vatikura kuti ndo chiremba vakafonera nevanhu ava ndobva vataurwa kuti mumwe wedu muprofita ari kutauni ikoko svika ndipe nhamba dzake ndobva vapuwa nhamba ndobva vamufonera muprofita yazvikanzi aiwa ndinotoka kuairport ndokwandiri kuperekedza vamwe vanhu vari kuenda kunze kwenyika kana ndadzoka ndaakudzokera musha zvakanzi aiwa chiuya tisangane panonzi kuiko pamarabhura right muprofita wauya kusvika pamarabhura ndobva vatora namai guru wangu nomurume wacho ndo pakatangwa chikiribiti chokutengana ipapo ndokubva atorwa uye ndokuendwa naye kunosvika kwenyu vasvika ndo pakatorwa mukadzi akunzi ngatichienda tinokuisa kumusha kwenyu vasvika kumusha vanotaura vakanga vaine muprofita vakataura maitiro aita hasiro anochiita kwese haana chaabata angomira apo ndobva amira ndobva adzokera mumba ameno hama dzavo idzi vakazviona vakaongorora ndobva vaona ndo pavakarumwa nzeve zvikanzi iwe ukaita zvokutamba uri kufusirwa handii kunzwa shoko riri kutaura kuti hauchadzokera kumurume uyu muprofita ndiyo muprofita ava wavakazoya naye kuno asvika kuno ndakati handina chandinokwanisa kutaura newe muprofita handiti wauya nomudzimai uchibva kuna naatezvara zvamaronga naatezvara ikoko ita handikurambidze chandiri kuda upenyu hwomukadzi wangu ndakaita naye mhuri akaita zvaakaita akabata chinhu chaakabata akati right ndo zvandaita baba ndichadzoka ndakati ameno munonotaura naatezvara ini handina chandinotonga kwauri chakanga chiri chii kana muchiri kurangara chakabata mene chimwe chinhu chakanga chichiita fani kumusoro wenyoka chine zvuma chakabatwa chacho akati aura tora chinjoko zvo zvanditora munoisa kugomo nguru ndakati iyi mari $20 kwira unoisa oga ina handipindire nyaya ndakutaura nyaya iyi iri mumaoko maatezvara mukadzi akatorwa ari mumaoko maatezvara ndo vanofanira kunge vachiita zvikwedi yenini svikanzi alright ndo paakaita abuda ndokubva aenda muprofita uya aenda kudaro agaragara ndo patota akuita mashiripiti manje mweya wawo uchiramba uchinetsa ndo patakazoenda kwatakaenda kuno mumwe profeti ndiye akazoita kuti mweya isuduruke yasuduruka mweya uya
ava havana kuda kudura zvakawanda kanotaura, but pane udyiswa huteketedzwa hwakaitwa hwakonzera kuti dumbu rizimberi zvakuda ana shasha dzinokwanisa kutaura nyaya iyi, handigoni kuitaura. Ndati pane huteketedzwa hwakatekedzwa kuti vazoita dumbu riite zvariri, handigoni kutaura, asi zvomusha mangu dzizomusha mari. Changu chandizoziva kuti mukadzi andakaita naye vana handingamudzinga, handingamurasi mukadzi wangu. Ipapo baba musingataure henyu zvakawanda zvisiri zvomusha menyu, tingati here izvinhu zvimakazvinzwa kumapostori here kana kuti imimiwo kwenyuwo kumusha kune zvinokuratidzaiwo kuti izvi zvakufamba nepapa? Ini kusiri kukunyeperai, zvizhinji zvinosara zvoitika ndapuwa zvakadai zvikumira so, mai murewa zvakadai zvikumira so, nditenge ndazvipuwa nevedzinza renyuwo pacheso hangu ya kupuwa kuhope. Handiwanzi taura asi munhu akandika ndinotokutaura zvakamira so, apa pakamira so, ndo mafambiro andinoita. Iyi nyaya yaari kutaura mudzimai yokuti akanziye wadzokera kumurume wako, tanga singada kuti udzokere ikoko, wadzokera taakuda kuona kuti iwe mukuru iwe neni ndiani, makauya pamba pangu nomurume wako mukasherera huku nhema muchivhara matara angu. Ndakatyawo ndiite hovyo, ndikanyarara ndikati ndamirira kuti ngavachiuya vanditore tifambe ndinoonekwa kuti ndakaita mhikwe. Ina handina mari kuti ndingahaye motikari kuenda kuwatana kunovhara matare. Tiri ipapo ndakutaura. Amai guru ava vakanga vachiita hung'anga vari kumusha kwavo kudande, vachiita hung'anga vaita 6 to 6 vari mumatare, vaizodya sadza mauro chete. Ini ndaona izvi ndini ndaroora mushomo, ndo chipo chiri mushomo. Amai guru ndina munyina wangu anemba, basa iri makanoriitira kuHarare, ndaona matenga imba, matoka na business, kataru shop kamuka katakishopu, ndaona mavaka storo. Ameno kana babonya yubvuma tezera akatonga nzaiwa hapana chakaipa pachenyu muri vana. Takatora amai guru ndikagara navo kuti vave nemota, vave nemba yavaino ndinda kanaivaka, tikanovaka chitoro. Hanzva dzavo ndo dzakazodya mari vachitora vachidya mari ndobva aramwa. Ndini ndakaitisa izvozvo. Ndichiratidza kuti tiri kuvana taavana womunhu mumwe chete. Nhasi uno zviri kutondishamisa ndichiona vachidai musi wavapedzisera kutora amai pana amai vanga vari panava. Ndakavataura ndikati ini ndaipa nhasi mota yamina yakakonzerwa neni, munganga wenyu muchiitira muno, vana mafunzwa form 6. Nhasi amai vakanitaura mashoko kuti ndakati ndaamai handingaita, iwe mwana wangu akuramba kuenda kumusha wakadyisa mwana wangu. Ndikati kana chimudyisa kandomuda ya dai nangasingombe ndomudyisire, ndakambomurovere ayo, ndakambotuka naye ayo, ndinomudyisa kandomuda. Kanzi wakadyisa mwana wangu ndobva vakuenda, ndokuenda kwavakaita kumusha. Ndopa vakazouya varonga manje nyaya yekuti taenda kwatete guru vataurwa zviri mukati momusha wavo. Ndopa vakasvikobvudza mukadzi vakati akuenda kunorapisa hapana chakarapwa kusvikira izvino adzoka mukadzi kudai. Ndopa tasangana netsaona idzi. Alright baba, ndanzwa mama wachitsanangura kuti imimi nemukurungai wenyu kana kuti namai guru munenge kunangana kwamunenge muchiita. Tingati here zvakatangira pakuti havanawo kuzotenda bamunini kuti aiwa nebasa rese ratakaitira pamba, tikazotenga motokari, tikazovaka madzishopisi, izviwo izvi tinotenda neizvizvi, ndo pazotangira garaji renyu muri vaviri kana kuti? Garaji ratangira pakutipo ndinoona stereki. Munoonesesa? Yes, ndo pane nyaya kuti kanganisa zvatiri kuda kuita. Ndo pakaita hondo iyi. Ndichifamba kuti kwandafamba vataurwa havana shuga. Muningina wavo ari kuSouth Africa ari kutaurwa futi kunzi hauna asuma iwe. Maprofita ari kuSouth Africa nokuno seva ari kutaura zvinhu 1. Zvavaitaurwa kunoni mwana wenyafa. Mudzinza menyu maita hondo iyi. Murume wenyu haana kutaura hope dzake here kanzi akataura zvikanzi mwana wenyu ndo mudzinza menyu vaita basa iri. Nhasi uno muri kusumuka muda kuenda kuSouth Africa. Handina kuona chamuri kunorapwa mai. Muri kupedza nguva yenyu. Hondo iri mukati momusha wenyu. Ndokubva vaenda kuSouth Port Elizabeth. Vaenda kweyo ndobva vasotora nemaprofita. Anzi ukaiti namata muri padhuze munopfurwa nepfuti.
vakafamba 40 kezi kuenda pakati pesango ndobva vapinza nekombi mukati ndobva vaipaka mukati vakaita usiku hwese variko vakasikotaurwa zvimwe chete kuti amai hamusi kurwara hama dzenyu ndo zviri kuita basa iri zvese zvamukufa kwamwana kuita sei vanhu murume wenyu haana kurotera kanzi ihama dzenyu dziri kuita izvi ndondisiko kuSouth Africa zvavakataurwa kuno zvavakataurwa South Africa futi nemaprofita ikoko iwonde magarwa dare pandinonzwisa ndepekuti pamakatora amama muchiita mudzimai wenyu hamuna kuratidzwa here zvakare kuti aiwa mudzimai wawo wakutora uyu sekubuda kwazvikuita muapostori haasi kufanira kunge achirorwa tingati zvichida vanenge vachidudzira kuti mudzimai wezvinhu zvekumusha kwavo kana kuti mudzimai wezvaakaitwawo kumusha kwavo hazvina kuuya here kopi musati matorana namama ipapapa pane mapirwo andakaita andisina kunyatsonzwisisisa kuti zviri kufamba sei ndakatadza kupanzwa ipapo ini semunhu akanga angoti ndaonana nomukadzi ane hama inoita matare zvinonadziriswa ndobva nangusiya zvakadaro ndikati vanonadzira kana pane zvinonetsa handakuzwa kuti zvichamira kusvika pazvira osaka kuchipatara vari kuti ishuga asi kumatare vari kuti hapana shuga apa munhu ari kuita izvi asi zvinobatana here baba kuti vana venyu imimi toziva kuti ropa rinenge riripo pana amai asi zvakawanda zvinowanzoitika tonzwa zvichinzi aiwa mwana afa zvichibva kumusha kwake zvinhu zvekumusha kwaamai zvinoafekta here dzinza renyu imimi sababa kupfuura zvekwababa zvekwaamai ndo yakaoma baba havana ngozi amai kuvavhiringa mhicha ndo vane ngozi isingaite zvokunogona kusvika pakuuraya vana asiriwo vana ndino mukadzi wandakanga ndinewo kutanga ndine vana naye hapana akurwara very right is fit and strong kwapa wechipiri mwana achifo pano kutanga kafa uyo wechipiri imba 1 kuyo ukadzi utanga vadi kufa wokutanga wacho akafa futi zviri mystery urwere kumusha kwake ihondo dzokumusha kwake vana vacho vese varipo saka makambogara here pasi neikoko kwamakaroora kwacho kuti aiwa ini ndine zvandinoratidzwawo tadaiso taonoti zviri kubva papi kwatoo ndakaroora ndini ndakatotungamirira matara acho tikafamba kwatakafamba nyaya nadzirisai nyaya mukanonoka mwana anofa kusvikira mukadzi afa vako takunenge kukondana na mari handina chi ndobva afa ndatovataurira ndirini ngatichifamba bva tafamba kune chairman akanga roezinata ainzi James okuchipingi aigara muengineering ndoko takaendeko zvino kwamaroora izvezvizvi makambogara here navo pasi kana amai ndikuona amai vari kunoko makambotaura here navo kuti amai zvichida tiri kuchadzawirirana edu nana mai guru asi imi munogona kundinzwisisa munondisvitsirawo shoko kunana baba vedzinza kuti aiwa tadii tambobatana sedzinza tambomira kunangana tofambira nhau idzi ndo pakataurwa nyaya yekunzi ing'anga yamurewa hakuna anobvuma anoziva ndinozviona ndo pakanzi ing'anga yamurewa sekuru tateguru tinotone mari yakaenda ukwe nanhasi iripo mari haina matorero 400 yakatorwa vabvuta mwana wokuenda naye vaenda uko hapana kurapwa kwaita mwana mukadzi adzokera kuno ndikagoita sei mwana ndoaridza ndikagomudzinga here mumba muno ndakaita naye vana imhosva yake here mukadzi uyu haisi mhosva yake hurongwa nehama ndingahuite sei ndakungotarisa kuti mwari yachaita zvaanoda kana vamwe vana vacho vasara vachiurayiwa vese hapana zvenda ndogashira makaita vana vangani uye masara nevangani 2 vakaenda 3 vasara 5 saka dumbo ratanga nadzomama wachiti ndinonzwa sei ndikupomberwa mweya iva nokutsanangurirawo kana kuti mimi munomboonawo sei pamweya kuti zviri kufamba sei pakupomberwa mweya apa mukadzi uyu ane mudzimi miiri inobuda apa yaitotaura kuti mumusha muri kushinwa right taita makore havana kuda kunadzira mudzimu uyu kuti vaitire mutambo vaingonadzira kwaamai guru chete gore rapera pamberi 2022 pakaitwa mutambo kwaamai guru kwaitwa mutambo ikoko tafunga pamwe vari kuitirawo tasvika kutanzwa chinhu ndo amai guru maitwa mutambo uyu tangotarisa ndakatanga ini ndikataura ndikati pamusoro uyu muri kuona ndakadai so ndangofana nomunhu asina mukadzi sei
tikati mumba hamuna bonde nokuda kweshunga. Ndakapindurwa nehama dzemukadzi zvikanzi kanaona zvakunetsa poya siyana nemwana wedu. Ndobva ndanyara handazotaura futi vandasiya ndadurirwa chokwadi. Zvanzi poya wapuwa gupuro ka igupuro iri indi kutaura hatisi kusangana nomukadzi wonzi poya siya mwana wedu. Indakabvisa pfuma ko pfuma yangu makaitambirire maiziva kuti mwana wayo afanira kuita musha. Takangonyara bva ndasiyana wanzwa izvo zvokubvira gore rakapera kusvika zvino tinotorara tese pamubhedha apa. Chandiri kuita kuchengetedza upenyu hwemukadzi wangu chete hatina basa. Ndaane chirwere chiya izvozvi ndikutadza kuita weti nokuti handisi kuita zvinodiwa nomiri. Mukadzi ari kuziva yaripo. Ndakaenda kutesti chitsamba chacho chirimo takandipe $40 kusikani. Ndini ndakatanga kuenda kusikani. Ndo nyaya iri kuitika pamurama baba. Hamusi kuita zvinhu saka weti yakuvharika. Izvo ndotoita kugomera undiite weti. Handiite weti yokuti pfaa nochururu ndomira ndogara gaya yakuda kubuda fuchuru kusvika ndabuda ndogona kutoita 30 minutes ndiri mutoilet nokuti hapana zvandiri kuita. Ndakangonyara ndakatarisa. Tichienda ipapo baba ndazwa muchiti kubva gore rakapera ende mama vati chirwere ichi chane 2 months. Ndinoda kunzwisa chedumbo ndozvandi kuti shuga inokanganisa zvakare here vanhu kuita bonde kana kuti ukangoita inobva yashuta inoshuta. Ndo zvinoita shuga dzevanhu vese mumadzimba umu. Ndingazive inda kungodai yabva yashuta vakutomhanya muchipatara ndopandakaona kuti harika ndimiri. Kubva gore rakapera hamuna kumbofambirwa here nhau idzodzo dzebonde idzi zvichida mega kuenda kuna natete? Handina kana kwandakafamba ndo ndaingoziva zviri kuitika. Handina kwandingaenda kana kwandingataura. Sezvo manzwa shoko rakataurwa kunzi poya siya mwana wedu. Handifungi une zvimwe zvaungakwanisa kuronga. Wakutumwa nevaridzi kuti poya kutumwa unzi enda unohura ina handiure. Pachivanhu changu ndakarambidzwa kuhure. Mukadzi yekuti ndimurooro uyu pakatoitwa chivanhu. Dai ndakada kungotanga kuti ndisangana naye hapana zvaifamba. Ndo masikirwa andakaitwa. Wokutanga futi pakatoitwa chivanhu. Ndosaka muzivi chivanhu chiri pandii chakaoma. Handitenderwa ngopinda pinda. Hakuna mukadzi andonyenga ino vanouya vega kwandiri nchiramba. Ndo mamiriro akaita upenyu hwangu. Ndazwa baba muchiti mudzimai ane chivanhu chokufanira kugadziswa paari. Ndazwa muchitaura zvemudzimu zvichireva kuti mudzinza mavo madzimai aya ndazwa maiguru futi vanoita zvechivanhu toti n'anga. Mudzimai wenyu futi aifanira kuita n'anga. Saka chivanhu chiri kufanira kuti chigadziriswe. Saka chikagadziriswa dambudziko ravo rinopera. Ndokutaurwa kwaitwa nemweya iri ipapa kuti nhadziripe tipe zvinhu zvedu. Iyeni ndiri pano neshungu nokufamba kwandakafamba. Kati kana iri mhosva mukadzi wangu ndomuda. Ndakatenga zvaitaurwa zvese amai ava takatovaratidza. Mubira rakaitwa iro ndakatoripiswa ini kunzi wakaunzi tenga nani. Ndiri kutsvaga kununura mukadzi wangu kuti apone zvikanzi imhosva. Ndaripiswa mudare imomo. Makaripiswa chii? Ndakazongonyarwa makati vamwe mudzima wangu vari pamhene ukuchitungisa vakazo vachibvisa $5. Vakaona kuti munhu uyu ane shungu dzomukadzi wake haana chaatadza. Ndiye ndakazobva ndangowabvisawo. Zvino kudzoka kwavaita vachiona zviri kuitikwa zvese vane maitiro wavo vakaita mudzima vaona kuti akurama kana zvauda kundiurayisa zvemudzima izvi ndo patiri kuenda kuchechi mai. Vamuriwo ndazwa muchitsanangura imimi kuti makafamba ende mafamba iko zvinomaneta nekufamba. Kudharweni kwakanga kuri kun'anga here kana kuti mupostori? Mupostori anosanganisa angarokwa wimbo asi zvinangoita ari pamupaka anotokupa munamato asi haana mushonga wanokupa. Kwakanobviswawo chii chamakaona kuti aiwa zvichidawo izvi ndo zvakanga zviri pamudzimai wangu uye pane kureruka here kwakazoitikawo mumwiri memudzimai? Kureruka kwakavepo asi chakanetsa njokuti dumbu rakaramba rakazvimba. Izvi ndo zvakabviswa ndofunga zvinosvika 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zvakabviswa. Tadzoka ndokugara ndobva taona kuti dumbu zvakuramba kuserera chii ndokufamba kwatakaenda kumwe. Taenda kumwe akati
pane uteketedzwa noudyiswa hwakaitika apa handigoni kudura izvi asi imi kana muine masimba okuti mune vanogona kuburisa zvinhu pachena ndo panenge ndaakutaura manje chokwadi zvakadai izvo ndombomirira ipapo. Saka izvi zvakabviswa kumaundarweni izvi vaiti chii madzibaba? Vaiti zvabviswa zvavo zvaishandei mumuviri kana kuti mudumbu mama? Zvanga zvichisunga dumbu nemakumbo achizvimba ndokutaurawo kwavakaita nemadzimai. Asi ndanzwa mama vari kungoti mbabvu dzangu dzichiri kusunga. Dziri kuvasunga chokwadi. But pakabviswa zvinhu kaizvi? Zvakabviswa. Ndobva tadzoka kuno tagara takushanda kuona hazvisi kushanda ndopatakaenda kumwe. Tichida kutsvaga kupona kwomunhu. Ndokubva aedzawo mumwe akaedza ndobva taona no. Ndobva tazoenda pano mumwe. Ndiye akati achimbomira kurudza kumhanya kuchipatara ndimboaedza. Ndopa ndakazoti iye nepache zvangu. Ndikati handingaregere mukadzi achifa. Ndakaenda kumusha kwangu kwaMurewa. Sunday ndakamuka na 5 o'clock. 7 ndanga ndakwaMurewa. Ndobva ndafamba netsoka kuenda kugomo randoziva. Ndobva ndanochera mushonga wangu ndokuuya nawo. Mushonga wacho ndafana kuutswanya tswanya. Ndakati nemamira akaita zvino kana ndichitora ngozi ega ndichingotora ngozi ndakavatora kane nkambambera tunokwana twavakadya 6 twakadai ndikati kana achifa mukadzi hapana ndaane ngozi kudhara ndakataura kunzi vana vangu vese vachapera kufa hapana chanichanyengerera ndopavakadya vakarara kwakuseni chitofunga kuti zvaramba ndopavakanoita tunonge tunhoko twembudzi indobva ndaenda kubasa ndadzoka akati ndaita futi zodoka vaita futi mangwana ndopa iye zvinova kudurura mvura manje ndopa vazotanga kuda kunge vanotereka ndingodyawo zvimwe zvinhu ndini ndakatora mushonga wangu tamboedza uyu wavakashandisa wemapirisi zvaramba ndakazomutora wangu inini ndowandakazopa wazovavhura mudumbu kudai. Mama urota futi kuti vanhu kana mama agara muchiuziva ndinoiziva mushonga. Handiite zvangu zvokuti ite zvouchiremba asi kurwangu yakanga iri n'anga saka mishonga yese ndoiziva. Ina handingozvifarira zvangu kuzviita asi hana yangu ndiyakandotaura ndinotora mushonga uda kuti mukadzi afere ndakatoita muhana kwete kurota ndopakaita ndisumuke kunotora kana achifa dzinza rangu randitsudza kudai orati vada kuti ngozi itike musha mangu ndozvakanipa pawa yekunotora mushonga wacho bva ndaapa. One time mudumbu mafamba pakufamba kwemudumbu ndopataura mama ero ndandani 7 days ndisingaende kutoilet ndipapo saka yongoro kucleana mudumbu kuti vatange esa mudumbu kana mombe kanzi yaita ndinotora ndopa mombe nodhozwa taitoshandisa nase kuti kudhoza mombe. Saka ndapi mamwe matambudziko amusangana nawo naye muri wandanzwa muchiti iko zvinoti akungorara nemudzimai wangu ndapi mamwe matambudziko amuri kusangana nawo semhuri pamba panapa? Dai manga muchitibetserawo. Mashandiro andiri kuita haasiwo mashandiro angu. Pane kuvharwa kumushando. Ndinoita zvokuvaka. Kwete kungoti ndotone kadhi rokumeni pawa. Kwete zvongoti chere fojari ayo. Asi hazvisi kundifambira zvakanaka. Dai kunzi zviripo. Zvinhu zvakanaka. Ambuya ndaruza mari yandaruza pamakore arwara mukadzi kusvika zvino dai dziri mombe dzandiri kutenga danga razara. Handina wandinotaurira kana handinochemera. Dai danga razara hapana ari kuzviziva kana kuzviongorora izvozvo. Ndiri kungonyarara. Mukadzi ndakazvida ndorudo rwacho. Saka kumhuri yemudzimai hapana vari kuedza kubatsirana nemi? Ndanzwa munhu wese ari kungoita zvake mazvake. Hakuna. Zvakutoita fanike inini ndine mhosva ndiri kurwarisa mukadzi pamatauriro avo. Seshoko rataura kuti wawanzi usadzokere kumusha kumurume wako chokwadi wangu asingadi kuti adzoke kuno. Chikonzero chii? Hakusi kutanga ambuya. Mukadzi uye aita mwana akangopomoka unodzi kutiza tichigara muna 5th road kumunini wangu.
titirongedzere nyaya yekuhwara kumukazi ndiyo yatatsanangura ndikutsanangurie ndibvunze nyuwo munzi ndikakutsanangurira mahwari anoita mwana ndiri mai wake zvese zvataura zvatinoita kuchingwiza kwakataura takaenda ndini mwana wehanzadzi yangu nehanzadzi yake marinjawo hanzadzi kutsva moyo wawo sekuru nohanzadzi kabisa 200 tiripo avasina twasvika tikapinda mumatare neiyeyo tikatsanangura katiti munoda kupinda mumatare saka mari yemumatare munomu bvisai mari yanoita 1000 yati musiye munhu tiende kumusha kwenyu. Hanzadzi nasekuru akati iyo mari hatina tiregei tisiye 200 idzi tikasiya 200 idzika tichatsvaga naika akaenda akasiya 200 hanzadzi nasekuru mwana wehanzadzi yangu ini tiripo futi iye aripo dzikasara 200 ava hapana chakabisa ndeyo hanzadzi yangu mwana wehanzadzi yangu nomwana nehanzadzi yake mwana wababa wake tikagara vana vaitichita achatsvaga mari achatsvaga basa kukubva rapera vese vabisiwa pabasa akati mai mari yaye taishaya tabisiwa mabasa tiite sei tikanga tati uye anorwara yumbaenda tora mari yake huko yatasiya hana kudzienda katora mari yakasara kuchitungwiza tagara ati mwana wakugwinha iyo ng'anga yanga chiranga ichida kuti ati kuno chikwambo kumba kwenyu toda kuenda kabisa tikati oraiti toda kana atsvagiwa mari tiende newe tichione kauri kuno haungabvise here ati handibvisi noda kutienda kwakare tikagara mari uyu akahwara kugwinha manje tikachaiwa foni kuti mwana kuna ari kugwinha wano mazuva achigwinha ari kugwinha ti ikauya hanzadzi yake futi mwana wababa wake baba mudiki nomwana wangu wokutanga mukuru wacho ndiyakauya kudzotakura pamunoenda kuti kubvuta ava vachimusiya muno mumba ari ega nokamwana kadiki achienda kubasa akaenda vaenda uye achisara ega nomwana muno akauya hanzadzi akauya kuchipiri akaona pasina akadzouya akamuona achiti hanzadzi chinyi akati ndikuhwara chinyi ndikugwina tiite sei taingaiwe shuwa musi wakazomuti tichienda akaona vasipa vasumuka vaenda aisiya mukadzi uyu adoita kuvharira achienda vanoenda swera nekamwana kake aka kadikidiki chitakara zvakati hwadza kuti mwana uyu angarape mwana uyu mushonga hapana ndokudzotakura mwana uyu hanzadzi yake nani nasisu wake akaenda tikauya naye kumusha tikagara naye mumba ndaenzera ndakana kwakuchena zvaona zvauya zvinhu zviye manje wakuri amai ndafa ini takamuka angende zvari kuita mwana wangu ndakachemawo tese kana sisi wacho akachema tione zvari kuita meso mbumbu chinyi tichipopotera tichitaura mudzimu uchitaura zvokumusha kwamurume wake ndini ani ati ndi asima ati aniko asimo achiko ati aniko mangwiro ati ani ipo zita ranoshedziwa rimwe torai foja muomberere ndiye anoomberera uyi tikatora foja tikaomberera kumusoro tienda ndoyani mati mudzimu waitaura ndiwo kumusha kwani wavo ava ndo ari kundireverera izvozvi ndokwandikurerewa kwa murevo regai munzve regai ndipedze ndakumirirai ndokwandiri kubva kwandiri kutumiwa anzi ndikutumiwa kuti ndiite se enda hamene kuti chii chaitadzana kuno kumusha kwavo tikaenda kumashumbe nobhasikoro tatsvaga tikatuma hanzadzi yacho akaenda akatora muporofiti kumasumbe akawanai paumba akazangara kunyangara paumba pese akati kuti ndimurapire pane izvi handizvikwanisi ndotoda muye naye kuvi kwatinogara shuwa tikatakura uyu ini amai vake mwana wangu wokutanga musikana yemukuru tikaenda naye
tikasvika kumashumbi mwana uyu ndakachema ini zvichiuya kumashumbi kuita kunga chibhero chofoja mvura muna Juni muye achidiridziwa mvura achidiridziwa chirudhunduru mapostero anodiriza kamvura achidiriza chidondoti dhunduru taura zvichitaura ndini yani hakuna wokwedu wandikanzwa zvaitaura kwawo kwomurume chete tatumiwa naasimwa atianiko ene simo ndiantituma kuno bisa mbazvi ibva enda akataura mwana wake akafa kare akataura vamwewo vaifa kuno vese zvichitaura ipapo nomazita yacho vakafa kare vainzi vadii vaitaura ivo vaiuya ipapa ndo panotiisa ipapa kutiendai mahwisa tikati ini ndakalira ndikatiza ndikati mwana wangu akufa mapostori akandidzingidza akati ibvai ndozvamudenga kuno atidi munhu anorira pano dzokai kumusha kwenyu iwe mukoma wako chisara nouyu ava mayanyaya kurira shuwa ndichirira kwakuchena kuita kutemba so kuisa kumoto kusasika nomachira yakati muregenyi nomachira yakamai waenzera nomachira yacho kuseni wabanganuka nai urumu iye muning'ina wewe uyu ndiakati kuhwa nokuhwa yemi mwana uyu kana zvataura murehwa nomwana uyu yemi wakahwa mwana womunhu anta nomudzimu iyeyo wakahwa achibva kuno nechikafu mufunga 3 manzi mbabvunze kuti akabisa senda akateera here kuti mukadzi wangu imi kana murume wenyu akasaya kuteera imi mwabva muchihwara serious angasaya kuteera kuti ndaona mukadzi wangu haanoteera kana chikafu kana senda sanobisa kuti kwageraji mbabvunze kuti akambobisa senda kuvanhu vapezi achipiwa mushawo kuti bika nyapa moga muning'ina achitakura chikafu achiendesa poto mapureti mugomo mvura chikafu muriwo upfu uchibva kuno kutaundi achienda nazvo kapasa muning'ina we kuti muning'ina wangu nyama chitumidzira pabhazi everyday zvichienda kumashumbi zvokudya uyu ini ndadzingidziwa tichienda magara kumusha shuwa maiguru ake mukoma wake akapedza mwedzi 3 akagara naye uyu wechitatu akati tengai chiko toda kuenda mugomo akatenga mauya machiko maputi akaenda akapinda mugomo naye uyu nawo mapostori akatenga mukoma akadzobhadhara ati tikuda kamukanda kumusha kwamai vake zvinenge zvakuita kushoma kuuya akahaya uyu kombe 100 kombe ikadzosvika kumusha kwangu vanhu vakauya vanhu mapostori akawanda ndikadzobisa mbudzi yakabaya ipopo kudya manheru ikadzobisa mbudzi yekuwedzera mari 100 yakashomeka akatenga pesa jira rwaiti ipano nopapo rukuru kana machira ekunamatisa matsvuku anga nayo machira giremenzi rimwe rokusunga bakatwa rese akatenga sisu ake akatenga kuti muning'ina wanga rapiwe shuga iyoyo achitenga mauyu majekesini aizibaya yega uyu tenga majekesini mapirisi zvichienda kunyagonye kwairapiwa zvichienda zvikauya akauya naye vakazaza varore tikasvika naye kuseni tikanamata akadzungunuka jiraro akaridzungunusa akarizvengesa musha wese pesa irefu kuru jira nasi angataura kuti atizvo kumusha kwawo izvo zvaibva pano imi ava vandigadzirira mwana wangu ava regai ndinzwe kubva kwavari hanzi mudzimu baba kauri kubva uri kutaura uyu waitaura zvinhu zvekumusha kwa ndo kutaura kwavari kuita ivo inini chandakuda manje ndiri kuda vanogona basa iri kuti vaburitse zvinhu izvi pachena anogona kuita kubackfire ndiye andiri kuda kana ndirini ndiri kuroya mwana uyu zva zvabuda mukadzi uyu
inini ndikari kugagumira museve handina hama yangu yakavengana nomukadzi uyu kana kuti inini ndotukana nomukadzi uyu nyaya vari kutaura wacho ndoupi hama yangu iri kusumudza mweya ichiisarira pane mukadzi uyu ndiani inda vachitenderera kuhwanda zvinhu zviri pachena uhanda iwa amurehwa kuhwara kwomwana wangu uyu hakuna ndakabvisa amai nzwai ndakatorana nomukadzi wangu tikaenda kwaamai guru ndokubva tanocherera huku nhema pamba pavo kuti tivhare matare ndo pandakudawo zvichibuda izvozvo ava ndo vari kurowa mwanga mune zvinhu muno mumba ndikaenzera hopeni ndikatadza kuenzera muno ndakatadza kuenzera ndichipiwa zvimasaga pakauya manje panopinda postora ava ndakaenzera hope ndikamuka pano ndikati munhu adogadzira pamumba pano adogadzira nasana kuzviona nasi pamarara pano mwedzi wapera pazvikanga zvaenda manje ndikataura ndikati ya munhu adogadzira pamumba pano ndakauya pakutanga ndichipiwa bharati iwe nangaraoni mune zvinhu machira matema zvinopakidzwa ti nangaraoni zviri kuitiwa mwana wako muno nangara ini pepu chinyi ichochi ndakaenzera 2 days ndienzere futi mangwana ndakazviona futi zvauya futi asi tikukuudza kuti nangaona zviri kugadziwa mwana wako izvi ndizvozvi ndikataura muno asi ndikadzouya vanamata manje akadzina arume vabvuma kunamata ndienzere ndakaona hakuna chandikadzorota zvinhu zvabvisiwa hamuchisina amurehwa haasi raiti ndo anogona ranga rakukuwadza mwana wangu ndozvandakuda uzibude izvozvo manje ndozvandakuda uzibude uroyi hwangu ndokubvechera ambuya ini shuga yese yamunonzi ati ndaruza mari akambotenga mushonga weshuga mutonga weshuga asi nguva majekiseni akahwara wachaiwa foni kuno kuya kuno takura mwana inotakwe ndairira pa achidiriwa madhiripi nguva idikidikira pera nguva idikidiki ndaliya mwana wanga chapona here akati regai nin'ina wawa mukoma wamhanya watenga madhiripi watenga mushonga uyu jekiseni akandoita uyu majekiseni angani anodzibaya yega munin'ina wake mukoma wake ari uku ava nasi mama ndanzwa murehwa vachiti pane chivanhu chikufanira kuti chiitwe pamwana wenyu mirai mukoma wake handiti ing'anga handiti mumusha hamuna here yatingati yekuti mhiko here hatingati mhiko isachi yekuti vana vanofanira kuva n'anga here kana kuti mudzimu unofanira kunge uchitevera vana vave vachibatsirawo vamwe vanhu uyu haana mudzimu here mainini vangu ava vana mudzimu here ukatoti akabikisa zvikare zvekuti pamumba kupfa kukaita baba wavo pano vamwe vakavenga mudzimu wakabvawo kurefu mune zuva vamwe vadzibaba vaye madzibaba mudiki vanavo vakasiya vavenga kuti mudzimu uri kusapota vana mukuwasha isu hama dzedu isu mudzimu ndo kumusha kwedu nasi wakusapota mukuwasha ndayenyu iye wangu ekera maiguru wedu mudzimu wakabva kumusha kwababa wavo manje baba wavo angana nin'ina wavo kufa kwakaita nin'ina wavo iye baba pakatanga kufa akasara munin'ina ndianga achifamba nomudzimu iwowo kwese achienda kwese kudzoti nhasi wafa iyo inyaya futi iyoyi wafa baba wamunini waifamba nomudzimu vasara vana oga oga yakapfawo hanzadzi yake futi vakaita zvokuita zvouroyi iwowo futi akanangana hakuna kudzotaurisana haana kudzotaurisana mari yaye yaipiwa yaye haachapiwa vakujani uyu munhikadzi wakunyima manje hanzadzi dziye dzasara dzi ndeyekuti iwewe mudzimu unasi wakudzidzisa vana vako vana mukuwacha isu vana vedu mudzimu wakauya musha wakapotera shuwa tese tichiunza kuti ndakudzosapota mhuri yangu ndeyandinoda nhasi wakusapota vana mukuwasha kaisu takuijei angati nohwere wekuti mudzimu tubise mudzimu uende kuvana vedu vanhurume ukadzopotera munhikadzi senyu mudzimu akati kana ndakajakare makoma hakuna kwainenda chipfuwa chandinopotera ndichocho
ukabva wauyawo wanga wada kubata umwe gotwe rangu luluku ehe ndiwanga achida manje akazokurumidziwa kutakuhwa kuenda kunze kwenyika waimbondodzo akaja naye makoma yaija iye achija tikazoona mzimu kuwavhara wamchupfuwa uyu nasi wasiya pamusha kuti pamusha pakagadziwa akaenda kalizira mukati kutotenga vanhu noda mudiridzira ngoma pano masomo uyu mwana wenyu musikana ye musikana anonzi mweyo ndokuya kudzoridzirawo kupi kumasomo kuvanhu watoita kutobhadhara mari akadanidza munin'ina wake akati munin'ina ndarovekesa mudzimu tiende watambawo ndepatikatanga kuona kudzuka kwaweni kutamba kwaweni apo wakauya nemachira yake vesa vakauya shuwa ukauyawo mukuru ukauyawo iyeyo akatamba akataura ndikudawo ngoma dzangu nedzatiri kuda tikati ngoma idzi musha kuparara kwomusha ndekwakonza kudei nenga tidotoridzira kale ngoma mwana musha udoparara akuchisina vanhu mwana uyu akagara akadzoti kwake akadzondotengawo vanhu vombira uya mudiridzirewo ngoma panapa akatora akaridza mbira pamba pake akatora munin'ina akatamba futi ivo vanotaura kuti akanditaura kwaishanda iyeyu waishanda atikwani kwemhene waishanda ndiye akadzotaura nyaya yataura kuti akanditi chinyi chokerecho ndiye akasahwira wachano mudzimuwo ndiye akayapwira haikona kuti ati vanhu vokwedu akandita ati chinyi nikunyepa ini zvese zvinoitika ndinenge ndiripo mai wacho ndinenge ndichizviona kana zvinotaurwa pamudzimu mwana uyu kuroiwa kwomwana uyu hakuna kuti zvakabva musha mwedu zvakabva pano pamba pawo pano ndopazvinobvira hakuna kumwe pano pamba ndopazvinobva nokuti takaenda kumapostori tafamba hakuna mupostori akati zvakabva kumusha kwenyu zvaitaura mazita ekuno chete kuhama dzavo iwo ava chete ndokwazvaitaura ndiye anotutuma kuona zvikazonzi handisiri ndaita izvi ndino mukadzi wangu ndoshuroya mukadzi wangu ini ndiri kumuda imi muri kuda kubvuta mukadzi wangu enda naye kumusha ini mukadzi ari kunzvenga ari kudzokera kuno makunitaura kuti wadzokera kumurume wako toda kuona kuti mukuru iwe neni ndiani zvinoreve izvozvo ipapo amai ipapo mama ndikunzwa mureva wari kupopota kuti mimi kudzinza kumusha uko muri kuti uri kudzokererei kumurume wako chakatadza chiko mukwasha wenyu mureva regai mundu iyo yantaura vaka isu akauya iye kwaakabva kumapostori kwaakapedza mwedzi mitatu akauya nemapostori yakamusiya ipapo zvakamusiya ipapo hamene umwe mupostori wakaona tisingazivowo wakandouyawo ndiye wakauya achisvika naye ati amai ndano mupostori ndoda kuti andikanda kumusha kwangu apo tatora umwe mupostori wokuti amushandire nguva iyo yakamushandira ndewanoenda naye kumusha kauyeyu mupostori wabva kupuwa tisingazive hamene mukadzi wababa mudiki wake wahanzadzi yake ndiye akaanyepa kuti uyo mupostori anoona wakundobva kumauhwe wokupinda nzira hatina kumbomuona wese kaiwa unotora umwe mupostori wanu kushandira pano akatobhadhara mari nenga makumi 3 yatikabhadhara mupostori iwo wangachida kuti auye naye kuno haana iyeyo akadzondotakura tikadzokalipa kawatakurirwa sei neuyu mupostori watisingazive watingatichida kuti akakushandira waiti ndikandopedza ndoenda ndotanga ndini kuenda kagadzira kumba ndozoenda naye manje kamukanda manje uyo akadzita ati ndasuwa mwana wangu ndakuenda mupostori wakauya naye hatumuzive isu hatumuzive kana kumubvunza hatumuzive asi akasvika mumba hatumuzive wataiziva isu wedu haana kudzomutakura ndiye wataura kuti ati wakarambidza tanga tisina kumurambidza isu taida kuti ageze aende wachena apere akapedza mari haana kutoperekedza mari ndikatotomupa mari yangu yakadzomkwidza mupostori iyoyo yakauya naye kuno tizonza ati hapana chakashanda mupostori uyu akati ndikuenda kabisa zvese zvirumba mwacho ndinoenda kazvibhisa manje ava okere watikanga tataura isu iyeyo aiti tinoda kageza zvandiri kuona mumba mwenyu hati ndaida rumenyu avo
angasingauya ndiwaendaida kuti ndiwataulie ndiwabvunze ndirwa mai ndiri kupuhwa kuhope kunzi watewa apo ndosaka muchiona nsina kuuya kuda kundihwandira inini ndakaroora mukadzi uya ndakuita kutizisa wazvinzwa dai ndakatizisa ndopamaendipa mhosva musade kundipa tora muda kuvhara zvinhu zvomusha menyu mwana uyu ndakauya ndikati shuwa imi amurehwa ndakasvika kuseni ndikaenzera pano kuenzera uyu mwana achihwara ari siriasi ari ega sapizi kunguwa imi toda munhu anogona fainali chika munhu adzokega achaonekwa ane mhosva ndiye achabhadhara asiya zari achienda kubasa achimusiya ari ega achiswera ari ega handisiye mukadzi ari ega kana uchigara panapa panodiwa mari yekubhadhara mukadzi uyo anoda kudya mukadzi uyo anoda mari yekumutengere yenhingi yeshuga vaindipe here mari iyo nhasi uno 3 months dzavagara naye uko vachimusapota ndo pavanguti hana kutumira mari yeshuga hana kuita sei 3 months ko makore ese andagara ndino mukadzi ayo amai muri amai vangu musavharidzire zvinhu namwari mwana uyu kurarama kwake kana deo panisido pano ini ndakungomirira kuti kana vacho vachifa vese vana vangavafe hapana vaenda naye kumadhiripi ukazviitira kuita 2 years munhu usingasangana nomukadzi wako nokuda kumhiko dzaupuwa chirwere chekuti hazvichaigona kuita weti nokuda kuti hazi kusangana nemudzimai wake akambosvika here naro shoko iro makambatsiro atina kuzvinda zvekuti havasitoponda ko mubira makatorwa sei kunzi poya siya ndondataura ndine shamwari dzangu dzese dziripo dzanga dziri mubira ime handisi kutaura uyo wokusenzera mudzimu uri pane mwana wenyu ndo wakataura wedhiri kuti hanzi poya pane mawitness amai handisi shamwari dzangu dzese dzanga dziripo shamwari dzangu dzese dzanga dziripo vakashama kati murehwa wapuhwa ningi gupu rapo warambidzwa kusangana nomukadzi ndokutaura zvakataurwa jekerere hakuna zvaibva pano pamba pano mapostori adotorerisa mumba ino kunamata kwanoita mwana pedzerwa nguva tikungoda munhu anokwanisa kuita back to send chete noku anenge abatwa nemhosva kana ari murehwa akabatwa nemhosva ndo achabhadhara kana iri hama yangu achabatwa nemhosva ndiye achabhadhara chete ndozvaaoda edzimi mamuchazvigamuchira sei toti imimi mazo zvabatwa zvobuda 100% tinobhadhara kuchiita kunyanga uroyi kwemimi vamurehwa zvikazobata zvichinzi aiwa ndimurehwa shuwa kwatinenge tazoenda kana kuti anenge azoona program yakataiwa ndokwanisa kubatsira zvozobuda pachinoti aiwa murehwa ndova nechekuita ndinobhadhara amai handina kana sendi asi ndichakwereta muhama nevatoro kundibhadhara ndiri kutaura ndakazvitsigirira kuti handina mushonga wandina weni handina mbobvira ndatenderwa kubata zangu kana chimwe chinhu mukadzi wangu ari kuhwara ndinobhadhara akambombisira mari yekuhwara kwanoita pano tanoja pano mwese patinofamba mari njedu nani kugara kwamuri kuita pano pane mari kuiswa nongomo wenyu yekudya pakare pano vari kuti kudikwa maya 3 months dzavakagara naye ndo pasina kutera ndakanga ndapuhwa kuhope kuti wokoyo watewa ndobva ndaregera ngakuenda imi mukadzi wenyu chaizvo angakusiyireni wosiya mukadzi waenda achifa ungatadzi kuteerawo zuva rimwe songotsvagwa munhu anokwanisa kuburitsa chokwadi anondirapa chete ndozvandikukumbira inini chete ndimo ndouya pane ndichitaurisana nawo
mazuva ese panapana handidzoke ndakanaka ndichitaurisana nawo kuti mwana wangu unosiya wamuzalira ko nhaya mai pamakataura kuti wakadyisa mwana wangu momone ndiri kuvunza ka ndakataura chiwanu saka kuti momone kuti sumuke tiende ndakurapisa kumusha tiende kumusha ari kuramba chaunogarira nanga uno murume ari kuziva achinzwa zvaari kutaurira anokusiya wakuzalirira kwatiri kufamba ari kutaurirwa ka kumusha ndokune vanhu vanoda kumuuraya anoenda sei basa anoswera anouya usiku pamwe nenzera kwakarapa ko mudzimu uri pamwana wenyu musikana wekutanga mukuru ari kuzvikuwadzana adi kubatsira munin'ina wake mama abatsirewo akanyangadza ka kunyangadza kuti kudi ndakanyangadza kuti kudi ndi anomubatsira uyu mwana wekana zvese zvinenge kugumbuka kwomunin'ina inyaya kai amai nyaya yakataurwa yekuti huku kai tinoenda naye kuhigh court ndoda kuti anotaura profit ngatichida iso sekuti shedza kwamaita matichedza kuti tinzwe nyaya yenyu tanzwa nyaya yenyu tokutsvagirai vanhu vanokubatsirai yes handiti ndizvo vamureva ndizvo sochaizvo saka rega imi vamureva ndimakatonotsvaga kureva kuti ndo zvamakagara muchitoda kuti tisi tsvagire vanokubatsirai amai ambuya vamureva imi makazvipira here kubatana nemukwasha wenyu kana nedzimwe hama dzenyu nemwana wenyu murwere uyu kuti tikuendesei pana godobori kana ana chiremba vanogona kukupatsanurira nyaya yenyu iwe ana mari ina ndina aiwa taurai nini musataura nemukwasha inini tapfuma nei ndiri kuti imimi amai ndimune mwanasikana ari kurwara handiti izvozvo saka ndiri kuti makazvipira here kuti tikutsvagirei chiremba wechivanhu panoenda imimi mwana wenyu ari kurwara kana nevamwe vana venyu mese munopinda dara rimwe chete kuti mupatsanurirwe nawei musataure nyaya yemari kana tienda zvakadaro nenda matodzidzisa kanyaya kuti ndati imimi amai makazvipira here kuzvuzurudza mwana wenyu uyo ari kurwara nemukwasha wenyu nevamwe vana kana ndakuti huyai tiende pana chiremba akati abvuma kukubatsirai kana abvuma kutibatsira ndinenda munoenda vamwe vana venyu vanobvuma here kubatanawo uyu ari uko anobvuma arambe handitika anobvuma vamureva imimi makazvipira here kuti tikutsvagirei chiremba kana godobori zvichienda neizwi ramunonzwisisa kuti imimi nemudzimai wenyu murwere naambuya venyu kana nedzimwe hama dzenyu munopinda mudare rimwe chete kuti muzive kuti chanetsa kumudzimai wenyu chii matononoka handitika kuna ambuya vangu vanzvadzi vari kurwara muri kuinzwa kanyaya ndokutaura kuti imimi semurwere makazvipira here kudhonza hama dzenyu amai venyu murume wenyu kana aine dzimwewo hama kuti tiende padare rimwe chete munopatsanurwa kuti chinhu chiri kukutambudzai chii chokwadi ndokubvuma handitika aiwa ndatenda hangu zvikundinetsa kuti mwana uyu ndakabereka vana vangu vakasara vasikana 4 abi yake vese yega diita sei ndopandiri kuti kunetseka kwenyu kwa wake ukutanga musikana wanga watokura akaita chirwere chomwoyo chikuzvimba mwoyo kwere kuno kutaundi akafa uyu wabereka iyewo akadzoti matwins alipo musikana nomukomana ari kunze kwenyika uyu ndiwo akadzotedzana neiye akafa ndiwo ana akabereka chete anga wabereka 5 iye yega uyu ndina amai vake mwana musikana mukuru wangu wokutanga kubereka ndinaye kumusha namba 2 yacho ndiye ari kuGrenville kuwadzana namba 3 ndiye ari ndiye umwe akafona iyeyo zvamurwadza wakafonera kuti sisi ukunza kuti sisi ari kunze kwenyika zvamurwadza kuhwara tese takahwadzikana ipapo pakatifonera ari kumusha handiri kuti izvozvo mambozvikurukura toda kupedza nyaya tichiti kana mese mabvuma kuti ndo zvamuda kuti tifambe takadaro tokutsvagirai moenda mudare zvinenge zvabuda ipapapoka imimi semhuri mbiri ndimunoona kuti pamberi apo poitwa sei apa toda ndiri kuitira kuti kupopotedzana kupere nekuti mune murwere hatina kuuya kuno kuti tizotanhaurwa yekushungurudza murwere tauya kuno kuti tizokubatsirai kutsvaga sambuko handi mapanzwisisa ndosaka ndoda kuti ndikuganhurei nyaya yacho ipere
toenderera mberi tichifonana kuti zuva ranhasi gadzirirai uyai pakati. Handimapadzisisa ndatenda hangu. Zvoo zvakatonaka izvo. Handiri aya ndatenda.